Ndasangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu. Muri Zimbabwe ndauya panapa. I hope kuti kumaswera muri bo kwese kwamaswera muri ikoko. Inini zvangu andisi bo kusvikira zvinhu zvanaka kusvika munhu wese akurarama ka life kanoone ekera. Nhasi rekedza timbotanga pane kombi yamukira makuseni ichinodhuma pa Statehouse. Pane zvizhinji zvanga zviri kutaurwawo, vamwe vari kuti zvoni hey, mapassenger ipapo vatopinda busy nevakomana vepa Statehouse, but ndikuzoona vanhu veZANU-PF vari kubuda vachidefenda vachitaura kuti aiwa polisi yasvika ichiassista mavictims vanga vari mukombi patsaona iyoyo yaitika. Asi susu chatinongoziva ndechekungoti mudzime yako aiwa inenge yakurasa, nekuti panhu pacho paasvika chinodhumira chinorovera hapamirwe. So tichibva ipapo semunhu ane maupdates akawandisa kudai, so tirikuona nyaya dziri kutenderera. Vanhu vakawanda vakuenda vachinopfugamira Tagwirei, the likes of ana Harare Mayor Jacob Mafume, munomuziva mese, Mayor wemuHarare, ari kuenda achinopfugamira kuda kwashe Tagwirei. I don't know, maybe because he is a billionaire or what, or because vane zvavakaudzwa, because these guys we no longer trust them anymore. Hatikuziva kuti vari kushandira ani chazvo. Tikuona kuti vanhu vakawanda kusanganisira mwana waMnangagwa, I think is the one who calls himself Sean wacho, aonekwa zvekare achienda kunogwadama ipapo. Right. Ndabva ndasangana nenyaya pane truck radonha nhasi paTrabablas interchange apa izikana pachinzi paMbudzi roundabout, padonha truck ipapo raita accident radonha. I think inyaya yemasharp cave or chi, I don't even know kuti zvanyatsofamba sei, but razongona truck raumburuka pasi, zvinova izvo zvinhu zvinosiririsa kwazvo. Chaton Wende ari kubudawo ari kutaura nyaya. Pane imwe nyaya tiri kusangana nayo yaari kutaura panapa. Ari kutaura zvoni ma-actors must never be at the top. Ndo paita problem. Chamisa is surrounded by fake actors and public funds thieves masquerading as Democrats. They even steal money meant for election agents or even posters or t-shirts for Chamisa himself. This lot must be exposed and removed from Chamisa. So I don't know when that was is it copy and paste my statement I told on the army during 2017 by this Mugabe. The president is safe, but we are only targeting criminals around him. I don't even know kuti ndopa ari kutaura point yake, but yo apasi kunzwisisika kuti Wende aruda kuedza kuti kudii panapa. But nhasi Wende ndingatimbomsiya ndimbosira kwamuri imimi vanhu mundudzo kuti nyaya yaari kutaura iyoyi muri kuionawo sei. Ndopa ndasangana imwe nyaya zvekare. Mwanasikana anoitwa zvemumanzi uyo anonzi Malloti ari kunzi akasungiswa naPassion Java nenyaya yecyberbullying yekubuda achinomuita zvisiririzvo pasocial media. Yengobuda vanhu vachingomwachuka zvezve. So I don't know, ana Java vanokuchechi sapamwe zvinombata mushe is like, but Java has been doing all these things about data, but I don't know why vazongodecide netimu ravo kuti vanzi vanomusungisa. Let's hope ndi Java wacho kana kuti vanhu vangosungwa ikoko pamwe akambozari kunzi akatorara mukati, pamwe ana kubva audzwa kuti ndiani akusungisa, kanobva angofunga kuti ndi Java ndiye ndakatuka. Sometimes zvinoitika man of God anenge angori pabasa iwaya. Ndisikuziva kuti nyaya man of God chichikuitika. Even in myself, I don't like man of God in Zimbabwe. I don't know, because I don't know what kind of God are they worshipping. Honestly speaking, I don't even know. Vanonamata Mwari upi. Ndosachikudziva kuti men of God and matrust eZimbabwe, I don't trust them. Pandakangotanga kuona kuti men of God vese vanoenda vachitono worshipa even ZANU-PF to the extent yekuti unoona vamwe vagozviti pastors and prophets, teachers or whatever for ED. Ndakabva ndatota doubt ndakati nematongero anoita that political party iyaya, I don't think kuti it's necessary kuti ndirambe ndichiva trust inini zvangu myself. That's why ndangoti men of God panoda kuti paongororo, but situation iri panapa iripo. KuSouth Africa vasati vamuwana pane mukomana ari kunzi zvoni Jabulani Moyo ari kunzi akauraya mapurisa 2. I think nyaya makainzwa yane zvimazuva, but hey, nyaya iyoyi yakonzeresa kuti kusagadzikana zvakanyanyisa, because ndakuona vanhu veOperation Dudula vakutanga futi kutaura nezvainyaya yacho, vachitaura kuti takataura kuti isusu mission yedu ndeyekudzinga vanhu vasina mapepa muSouth Africa. And you know those guys in South Africa, it happens here guys. Honestly speaking, munhu wese afunga kulonja career yake mu politics, especially as long as South Africa, the weakest point yavanotanga kunoataka ndema illegal foreigners. I mean, I don't know what I'm going to my illegal papi, but
ndoanenge chingonzi undocumented ngendaa yekuti vanenge vakapinda munyika vasina mapapers. But these days zvakuita zvichitanana because vanhu vazhinji vakuita vachidzokera munyika vachiita se vachinotora mapapers. Kudharawo ninga iri nyaya yemasituations kwozoitawo vamwe vaya vekuti havakwanisi kunyatsoafforda kuti akwanise kudzoka zvichikonzereswa nemabasa avanoshanda kuti adzoke achinotora mapapers. Ende kwoitawo futi imwe nyaya yekuti vamwe kuti adzoke zveshuwa chero akapinda anayo passport yacho anotoona kuti is better kuti ndiise muhomwe pane kuti ndigare ndichizoibuditsa yaoverstay because hey mari yacho vakomana vacho parodhi vari kunogadzira mapassport vari kuchaja mari zvekuda. Saka those are the issues. But uyu anonzi Jambulani Moyo kunzi akauraya mapurisa uyu atiparira muSouth Africa zvakanyanyisa. Handisi kuzivawo kuti nyaya iyoyoyo ichagadzirikana sei kana kuti ichafambisika sei. But yo inyaya yekuti haisi kutibata zvakanaka isusu sema-citizens, to be very honest with you. Tobva tapinda pane nyaya yakuda kwaShitagwirei. So pakaitika nyaya iyi vaChristopher Mutsvangwa vakazobuda vachitaura kuti zvoni right uyo zvaari kungotaurawo zvaitaurwa naChinamasa zvezviya yanga ngoriwo opinion yake, anga ngoriwo maonero ake Chinamasa achitaura kuti zvoni kuda Tagwirei yatozodididi pakapinzwa 5 mamembers muCentral Committee. Mutsvangwa akatry ari kushingirira by all means kuti vanhu ivava vasapinde muCentral Committee. Situation iripo issue iri kutotyisa iko zvinezvi. But ndiri kuzoona mafoot soldiers akuda Tagwirei. I think makaona manje apa pakabuda press statement rakabva nekusakunda inova iyo company hombe inoranwa naiye businessman wavo man of business whatever, I don't know mungamuti businessman or muti chi kuda Tagwirei achitaura kuti ina handina chekuita nemasocial media accounts. Vamwe vakabuda vakati aiwa adelete masocial media, vamwe vakati aiwa arambidza vanhu kuti vanhu vake kana kuti ari kuti enough is enough, vamwe vari kuti aiwa zvaaida akatoachiva because maaccounts iwa aiataka Mutsvangwa achiataka nevamwe vanhu vaida kutraya kumisa breakthrough yake kuti apinde into Central Committee. Those are the issues dzanga dziripo. But panapa ndiri kusangana nemamwe mafoot soldiers vari kutaura nyaya yacho vachirebuka Christopher Mutsvangwa zvakanyanyisa. Pane uyu ari kubuda panapa ari kuti Frelimo fought a bitter war of liberation against well-equipped and determined Portuguese army. Frelimo went on to help ZANU-PF fight their own war liberation. But as we speak, the Frelimo president is someone who wasn't born when Mozambique gained independence. Arutaura nezva Daniel Chapo kuti iko zvinezvi pavakaenda kuhondo vanhu vaya vekuMozambique vakatorwa indu varitonzi vakatorwa yange itori serious chacho ndobva vazokunda vazobatsirawo Zimbabwe kuti ite se izonoitawo zvayo chinonina. But now takuda kutaura kuMozambique president aripo Daniel Chapo pakarwiwa hondo idzi akange asati azvarwa. But Zimbabwe mukutiudzai mana Mutsvangwa kuti mukuda kuti uyu azapinde, it's something chiri kungotaurika. It's something chiri kungotaurika ipapapa. I don't even know. Now ari kudzika ari kutaura after atsura kuti Mutsvangwa zvokutaura nezvekupenga political parties evolve and that's what guarantees their relevance and longevity. Ambassador Mutsvangwa's exceptionalism and exclusion attitude won't prevail. It is unpopular and impractical. 98% of ZANU-PF members and supporters are not war veteran and more than 80% were born after independence. It is very unwise to try and exclude non-war veterans from leadership roles in ZANU-PF simply because ZANU-PF's future will certainly rest on them. Saka kwakutoonesa ngwarirai because mimi chinoitika mukaramba muchititura muCentral Committee mudangora mimi vakaenda kuhondo muchasara mango zvidhara zvisina maideas ndo zvavari kuedza kuonesana sekuti aiwa ngatichiisawo vapfana vechidiki imomo zvirambe zvichifamba. The likes of Tagwirei baba kunzi ngavaite se ngavapinde. Saka future yacho kuti niramba because vanotozotaura muZANU-PF vakanyatsoenda kuhondo vacho vari kunyatsoita marose api. I don't know, maybe maziro kana kuti maonero anosiyana panyaya iyoyi asi pana papopotewa pano papopotewa, to be very honest right. Ari kuti President E.D. Mnangagwa is a visionary. He loves ZANU-PF and he loves Zimbabwe. During his presidency he has deliberately co-opted the younger generation and academics technocrats into government, by extension ZANU-PF. He knows very well that's the only way to keep ZANU-PF relevant and strong. We respect Comrade Mutsvangwa, but he is clearly offside on this one. There is no need to be gatekeeping and obstructing others. If you are the best, the people will choose you.
right ngari kutaura chokwadi inini hangu ndikuona these young people they are now fighting so hard because unaona kuti ngataura for now kuda kuona munhu anouya vachidefenda ZANU-PF especially on social media everywhere those are the young people. My young people ivavo ndo vari kutadziswa kunopinda munana central committee. My young people ndo vari kutadziswa kunowana zvimwe zvigaro mamwe mapositions saka ndo pari kunzi please mutsvangwa ndo paarinzi ari offside ngaadzikame ipapo ene nada zvitarise nini imimi mufunga kuti munhu angagwa achapedza kana 20 years achirarama here and ngobvunzwa kana ngatitiwo kana une dzakakwana do you think kuti acharova 20 years here ari mupenyu izvezvo wakazvitarisewo but anyway it's a topic for another day zvekupindura muchapindura mega indangoti do you think kuti achararama here ipapo zvakana kuti mamwe manzwirowo zvito unenge wakutoramba uchitopa dzokora zvingataura anyway muri Zimbabwe before I disappear kana uri muSouth Africa udaregistrwa company vavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit bata education research yana oin ndiye wanagona kuregistrira company okuvhurira FNB business account usaswera uchivhaironza una bank account muSouth Africa mukore uno kana kunzi kutadza kuregister company iwewe in this era iko kuna Owen ari kuzviita parungodiwa passport yako chete wakutoitawo mamwe madhira kuti vamwe mari dzako dzakutopindiremo munhu ungozoti varungu vemuSouth Africa vakaoma musoro ukati uda kuenda uchindoti ndiri kurana business ndoita company yakadai so sedha ndiri kuita construction chaiyo anokubvunza kuti unza account number ndikuisire mari yako zvokuti afambe nemazidutu avafambe nemari mazidutu kudai vanotongoita zvekutransfer saka it's now easy ende kune vamwe vanoshanda mabasa masecurity futi unozoti varungu ikoka vakupei salary mumoko vanokuisira mubhengi mako vanongotransfer. It's now easy. Contact Owen on the numbers that are showing on the screen akwanise kukuassistai pane nyaya iyoyi zvinhu zvenyu zvobva zvatogadzirikana.